Indica so chimoko chandutu dawa hizi. Ndonya somziza nye. Indica we mapezo tana na eri. Kuti kamtoda zvo ndomfonera. Movement yoda makarandi lakini. Ima mosikono kuti nini mukandontarisa moto noda amazi ndizvo. Zvofana ngomecha. Yekuti chimoko ndochida chamo. Anogona badani funga kana kumba. Wanyoti nanopedzera mari kufiwa. Mutangu yombe lakini. Kwazo ndotochida ende ndotomuda. Kwete mbichana. Nemoyo wese. Ndoda movement kufamba. Maloti movement. Understand that abachi. Because amafana ngazongotorwa mumasino aswa movement. Vanokwazi movement ikwazo. Movement is so flat ngozi kuti movement ine 1 3. Yo, ladies and gentlemen, this is your boy Skybo on Courage Boys. Kutara chico. Pasino tawanya zirimudundu menyu ma secrets amama gafigira mwana menyu. So today I have an artist, a big one indeed in the location. His name is Mega Man. A dance artist, artinas, takunyaso kuvura hombe, tonyaso kuradza vanhu. Aiwa. Kune nyaya dzitori kunze uko dzisiri kuita sei dzisiri kubuda but nazo ngoda aiwa inyaya yandisi comfortable nayo ikuitika pamino pangu ndakatarisa. So I need to tell the world, I need to tell Zimbabwe, the nation, kuti amana ndozo kuitika paground. Yo, ukoma Mega. Yo, muita sei? Maida. Zviri kutobide Kwazvo. Ari sei mangoma? Ngoma kunakidza. Ko life iri sei? Ichabvunzwe. Ngorotongozo nawe kuti kune zvitopeti. Kuti munhu ari kubwinya. Saka zvese boa. Zvikuona muri perfect makavapedzera. Avatenge toripo but pane zvitopeti. Zeitobaya. Ndikuona I was talking to you last week makati vakati fana wangu Skylar ndikuona hozi ndikuona izvo zvimuri kubuda mandanzi. Ameno pa 2 weeks apfuure munenge matowane 20 masongo amarelease andikuzwa kuti chii chiri kuitika. Makuba isi matongo kana izvo zvichitongopedza tokurimba kana album rese rine 10 masongo tikatopedza zvotopera tikatobudisa futi nhasi kumatukufono kana zosumuka wachinzi. So chimondudza how is your life as an artist? Ko vanhu vada kuzwa Mega Man. Mega Man kuti vamuzive tipari kwama-social whatever. Tikosecha kuti Bozida Mega Man. Nokuda especially Bozida watomira Mega Man isina Bozida nzo. Mega Man Bozida Mega Man. Unondovana. Zvatobuda bro. Zvinotopera. Saka imimi muri artist akapedza nechii? Tisatanyanya kupinda mune imwe ndikuzwa kuti pane yati kuda kunyazo kupondora. Amati aiwa mufana wangu nyaya iyi handisi kunakirwa nayo. Chitorwadzise baba. Orwadzise? Kana sungura inogona kutopinda. Inge munozvitema. Inotopinda. Kwazvo. Ichitopera. Saka mangoma aya makatangira kupi? Mangoma takamatangira kuDZ. It was 2012 mashure. Zvakabudzwa Rhythm Runs Life Jam na Sunshine. Sunshine? Yeah, big up Sunshine Showtime. Ndikatotitangira ngoma. Mukuti makashanda nevanhu vanenge vana Sunshine? Kwazvo. Zvekudaro? Kwete zvekudaro. Zvongoti tikwanise kuti ndiudzewo mamwe mazita mabig artist amukuti uyu ningi takatomuona achisimuka. The likes of Akawanda. TEDx made it. Your TEDx. Yeah, your TEDx. Akawanda. Watomika. Vatauri. Vafana zviri but una movement related. Hapana kutsikirirwa kwakaitwa muindustry. Kutsikirirwa tatanya kutsikirirwa eduka. Yazvitenge toda kunyepa asi ngozwa zvinoitika. Music industry. Alright. Mapamati mufana wangu Skylaxi. Ndine nyaya iri kundinetsa right now. Kuburisa kwandikuita mangoma inayo yekuti ndakarohwa neheartbreak. Nyaya dzerudo. Heartbreak kwazvo hombe. Alright. Ndiudze relationship yenyu mimi nemusikana anonzi Indica. Sisi vamaloti. Alright, asatenda kuya big openness of Malongende movement. Malongende maloti. Movement and to movement. Alright. Movement
ibasa but hapana zvakazongoti tikiriwe pakati indikato chimoko chandotodawa izvi maimhanya kumhanya mutara kumhanya maidanana here kwazvo zvekutodaro alright but ndiri kuona izvezvi Indika uyu she's there all over TikTok, Facebook. Akunzi ane mufeso wake last week at is it DJ Sparks. Achinzi ari kudanana na Lango Mtokonyi. I mean tikazoyangu zitara munhu wacho but because I think tichita angofanana munhu wacho akudanana. But mimi nyaya iri kunyanya kukurwadza yapo ndeyekuti chimoko ndochida ndechangu. Mukuti makatorwa chimoko kwazvo. Ayo inini ndodanyazonzwisa nyaya. Indika wemapedza kutaura naye rini. Kuti ndikamutoda zvino ndomufonera. Muda kutofona? Totaura naye. Tomuudza kuti kuyo kwazvitira ndokukudza kuti pana zvandakazoona pana kugona kusenzeseka zvimoko. Saka mukuti Lango inawo yekuti akuda kusenzeswa. Akuda kusenzeswa panyaya kuti akungobohwana. Ari kubohwa mumwe ovela chimoko ndochinoda kufizura vanhu. Chida ayo inini azonzwisisa kangu. Alright. Nyaya ngechingate kuti ora ni mangoma atitsinga bu. Ini ndibviri. Pandobviri. Alright. Last. Why? Cause zvinhu toda vanhu tozvidawo but pana mwana kuti iwewe kana musikana wako akaita move on akaita zvimwe zvinhu mwana kwa iwe gontoshora kuti izvi but imimi pattern iri kuti ndo unhu wekumba kwanana malotere kuti vanotora mufana asati akupisa kuti vamupinze mugemu. ma asikuda utingatanza akatoranza pine mugemu because aitorire but izvezvi ndikuona manambers ake ari kukwira paYouTube. And atora nevideo rine 80k within 2 music ndo zvakare but when it comes to wesusuka vanhu vasanyatsozoteerera kuti tichitawo sei behind but tichitoro kana mita but saka mukuti makasiyiwa kuti mufesu is he better than you. Movement inoda kunecha imi mukuti movement ngoma ameka chandati movement inoda kunecha movement inoda makaradi kakini ima musikono kuti nini mukandotarisa motonoti hama izvi ndizvozvo zvofanira kungomecha ichimoko andinoona saka movement manje inoda vanhu vari vakasimba nekuti ukanzwa kana even ngoma ibva nekumovement zvafanana na ngoma inenge yabva nekumovement the likes of Ulengende inozoti ngoma yakaipa then wozoerekana hanzi movement yafa munhu nekuti ngoma inenge yakaipa but nongotonzwa kuti yakaipa pakuipa pekutoshata mukuti mukomana agonere chingoma ichi ayekwere kana anogona but anifunga kanokunda imimi are you saying you're better than Lango? Last Saka imimi makasirwe na Indika. Pwanya tinanopedzera mari kufiwa motangu yohombeka kingi imimi muri zotamba munhu asingarire asina mbiri uzikanwa nyika yese but ane V6 yes tara kuinjini katatora zita anogona mota hombe kwazvo but mapepa anonzi anoda mututswa mututswa unoenderana neyangu mota ndinonopenga pfungwa ndiye munhu andatoda ndote anonzwisisa saka hamusi kurwadziwa kuti Indika akaenda kutadza nekurwadza because you are saying kuti munoda mota yenyu pfuura Indika ndoda vese vari mota nayi saka apa muchaita sei because uya utonzi ada unoengejwa zvinogona zviitike zvazvo but tichazozoona kuti zvinopera sei muda kusvika kumapena zvemaoko maoko hatizosvike because maoko acho sati agona kuimba tagona kutanga kurova kake tora na zimjewa ide
Makudaro. Zvekudaro. Kwazvo. Saka mukoma Mega. Ndikuzonzwisisa zvamukutaura. Muri kuti mimi chimoko mochida. Kwazvo ndotochida ende ndotomuda. Kwete mbichana nemoyo wese. Nemoyo wese. Saka apa tiri kuti takanzi takuenda izvi. Kusaiduku kuna langu. Munonomuudza kuti chii? Hatogona kusvika semagangster anozoti varume vafanira kunyangwa itanga vakadzi. King Bobo itu kumboresana Bobo boys. But anongonzwa madzvoiro anenge achita kuti baba wasvika. Baba light. Pasvika hapo ndongonzwa ne isanda buruka inini ndongonzwa pane chikudzvova chasvika hapo chisiripo. Wakashika. But to understand those matter my relationships. No pay but they can pay you what you do. Sei Indigo azina kupusha manguva yenyu sezvaari kuita right now. Maybe ndakatonyara kose manyariro ari kuita ngopusha munhu wanayo. Pane zvimwe zvinoshaza zvekuti unovhunzwa newanhu kuti chii haudairi hazviterereki. Anokunda. Alright. Zvezvitonetsa kuti munhu watoda kuita sei uda kuimba paridza madrama izvi. Rega ndikubvunza question imwe Mega. We have vanhu vakadaro in this era. Mabhebi ndakanzwa nyaya ichitaurwa. Anzi kune vanhu vane 20 years muindustry. Havaimbe, havaite sei. Chavo kungodanana nemaartist. Wacho ari kupiza panguva yacho. Ameni kana muchiziva manames evanhu vakadaro. Tichitomaziva but problem inoitika manje King ndeyekuti kurikuzodema mazita evanhu manje. Zviri boba zvisiri boba. But panapa pacourage booth kango. Ndopekuvhura. Walipo wakanda. Vadumi. Ndocourage yacho because atikambota uya mapodcast tikachikari. Wakanda. Banyada mwacho mbe sanda doma. Wanga kwada tosumudzira but problem ndeyekuti kuna mwana ungada tu dya zvimoko mari and stuff toida kumberi. But the last zvimoko awanda na colorful and stuff. Ana colorful. Samuti ari kubenefita ndiani? Ma-artist here kana kuti iwo ubenzo wako ndonoita kuti ukwanise kuona kuti benefit here ndo watadza kana kuti senzeswa wapenga iri kusvika level. Kana uri dzenga muchisenzeseka. Patakatarisa vanhu vakamhanya na colorful zvamanje manje. Danani tinotudzwe mazita kuti apa munhu akamhanya na colorful yekuti tingatoti ari nani. Saka pamwe kudzenga vanhu iye pamwe atonoti vamadzekadana. Talking about bag. Bag. Veraga. Zvinhu zviriko but King. Zvimoko zvingana colorful izvi ndona vanhu vakangwara ngesu. So I say kuti imimi ndimi type yatakala kwazvo. So toti kana ndiona muda mudo. Kutomudza kuti ndikumbuda but wona manje. Zvozvo netsa ngokuti munhu ada wasikana street. Inongo andoda nomzi. Endika. Tingotaura inyaya yekupinda mudani. Ndakupinza munhu apana papankwana. Saka apa akasaboteja movement yani. Ulungende kana kuti. Because mamuchiti pane munhu akazochetera kuti endika achita sei. Ulungende afunga nehunhu but amen. Kuti pane akaripo paside akazongo dirire simbiswe but kutoratidza moyo wamwanhu wakadisi. Because zvimoko stuff wanachi maybe wanogona kufunga pamwe King marwadziwa nekuti pamwe chimoko chabudisa mari Mr. Bayo chimoko chabudisa mari. Nyangwe kuti unofanira kuita munhu anokuunderstanda pazvinhu. Ndoda movement iri kufamba. Malodi weekend.
understand na bachi person so what type munhu anenge understand kuti no music baba vanoimba baba idofo vanopedza chikoro but basa ravo ndiro vanorigona zvishuwa saka tofanira kusapota saka munhu iye anofanira kuti umude nemwoyo wese zvinova zvinozabva ikoko manje akuitawo zvevanhu vanenge vakabva kubhinu kusasa tinyatsotimekera senzi isusu sevanhu vanogona vanhu vanogona kwazvo kokutya totya saka bhebhi renyu murida bhegi kwazvo chatozongoritora achimboriudzai pakamera wati angasikazvinzwi angatozvinzwa kuti anotodiwa nini just appreciate kuti ndini you know the spirit that's the spirit yemovement manje ufanira kuziva kuti just know ndini because amapana anokachingotorwa mumasini vachisiwa movement vanokwa romantic person ukuthi vanhu vakaiswa mumovement havasi type yemovement hakuna izvozvo movement isofa yatingoziva kuti movement ine vanhu 3 chandazvisa ipapo maloti ulengende nadirector sealec then newechifoma then 5 wacho manje akabva ada saka toti zvaizvozvika zviri saka alright muri kuti imimi makagara mutori movement vamwe vese vamovement hadzisiri type isu movement ine nemwoyo kake kwete zvekutaura movement nemuromo zvatikuita zvekuti but de kunzi munhu aivhurwa vationa kuti movement iri pamweche zvitoda saka imimi ndimaibva mafanira kutora asi pana vanhu vanozoswa movement kwete vanoiswa vakaiswa kutozvinoti apa movement ogona kudonha kabisira saka unogona ngozara mubenzi andeu mubenzi amene kusaziva mabenzi mayuthman angabvusa moto dziri zvinwa kwa ndadzidzi unozvati zvinhu zvazvinoita manje marelationship akatanga aritsinga kushingairira kubuda shaya uchida kubhibhira chimoko ndogona zvausingagona zvatotoona kuti unozvaunzi vachikuratidza kuti kufara kunyara vanhu kwekuti kufara kwekuti pakamera saka are you still talking naye ndizvozvo zvinokuita madi semunhu ane mutundu wake ungenini handikwanzoda zvananotsoma-tsoma zvikafoira apa ndimukuti bhebhi morida kwazvinonyenga rinohwarara bhebhi kutorida nditorida ndonyaya inenge chinetsa ngekuti iwe watozoti munhu wangu ane munhu anomuda nemwoyo wese wafanira kutoti kana uchitonogeza katera king bhebhi akatonogeza tera kuti unotonanga wingi totira nomunhu idisi tozvibona ndozvatakazvarirwa munhu pana munhu anongozvarwa vachifanira kungozivikanwa nzoka pana munhu akazvarirwa kunzi arowane nevanhu munhu anozvarwa kunzi azonetsa nevanhu atuke vanhu nekudanana nevanhu nekuva romantic ngeizvozvo yo hanzi vari romantic varume chaivo mukuvanhu mambozida murume haritsinga unonzwika kuti aiva ndibaba mhando yemene ine voice alright unongozvinzwa kuti hapana parikutodziwa hatikuzoona kuti kuonda kwebody but inside market muri vamwe wevarovi kunge popte ndirowangu popte because handiziva kuti anorovere zviro alright handizva anorovere zviona kuti ameno so mukoma mega inyaya iyi tainzwa kuti chimoko chenyu mukuchida chii chimwe chamukufunga kuti hachisi kunyatsoitika mumusic industry right now so fona zvazvinoita manje zvekuti music industry manje zvisingaitende zvekuti pana vanhu vasati vakwanisa kudiscover chunhu like kuti pana svamwe vanhu vari kuito something amashure maartist emuzimbabwe anozvikoshesa ari one akangobvira zvekuti kuna anhingi kuna ani anotona zvotozokutsoma atona kuti vagadzirawo pesenti problem even zviri kuvanhu vese kumaartisti nekutuma manager tomafoni kwedu kusangana nato zvekuti kanongoti kana kakafondora nemhene kari kakagara kana munako munomu
kari kukona uku kanoerera foni mutoereri kudzoka bva kuzoti ndamuti 300 akati zviite kwezi munhu azikamwe sikanzi $80 zozviitika music kwazvo ko pakanobhadhara mwana school fees uko mwana otanga kufoira haasi kufoira kuti agooneka mimiri urokadzi watora ati watanga nyaya yacho kutanga unogona kutaura mutereterei saka mwana panenge ari kutukuru vamwe vachiita zvakustadha iye anga achifunga kuenda kutoereri takasangana navanhu kuti mwana kusimbisa zvekuti kuti ufunga kuti pamwe abanda akutobvira apa vanhu kubvira unaye mumota make munhu achitaura zvakapusa inini manje pane carriage boot saskylags wecarriage boot ndoda kubva matotaura zita racho kuti ningi ndaitowana mazita manje vangwa problem yekuti vanokwaita violence but vasagona aiwa hapana munhu anomboita munhu aiwa masita azotaure but I think vanozoti zvinhu zviya vachaudzana vanozi vanotoudzana kuti apa titata vanga vachiziva baba isu taibuka padheni kusenika chichaita maworks titombosiya zvemaworks toswera tichipa maraundi mhero zvatangoitiswa chingogara muchimota mhero ngono kuchikuendeswa ndingotendere uchitopenga pfungwa ndokupenga kwacho ndokudzinga but manje isi vanhu vakakwara maisusu manje isi tinoona takupa time yokuti utenge ndounoziva stiri pateto zoti unopenga patizoti unopenga manje iwe ndokuzotange ndounoziva dakaisi saka maibva makula uko indokula king saka muri mumusic industry muri kusapotegwa vanhu kuti vasarire itori nyaya iyo yatorebesa king music industry inogara nonzi round table nezva round table ndekutoti mimi wakatogara apa mwari apa katebwe kari pakati patonzi 250 uyo akainesonga ringi asarire kunoku uyo akaya kunoku afanira kuda panapa uyo akaya panapa rhythm akapinda randapinda nini uyo afanira kuda. Are we having politics in industry? Kwazvo ndakazodiscover ndatoona kuti zvinanditenge studio yangu ndozvirekodinga indinogona zvese indine quality kwazvo. Are you also a producer? 5-star king kwete zvemaproducer edu aya ikoko wangu takatenga kalaptop ubvapo tongoti kutotanga utongorekoda zvinhu twavo totutona ngi ngotonzotongoma twacho kuti nzitotutu sina order havasi kuita zvakanaka anoita zvakanaka pambari zvinhu zvitopinda kuvanhu but nyangoti vanhu vakwanisa kuvatuma kuti ndoyako dasikuita izvi but vanhu chandakaona vanhu vanosapota ubenzi munhu wakana kutopenga totokusapota isoona vanopenga kuti vatopenga kuti ari kupenga hatimbofi takamunzvira tsitsi kuti anobatsirisa kuti upore kuti saka chii chamungafunga kuti chingada kuitwa kuti vanhu vari kuzasi uko vaende kumberi vasimuke? Ndini mumwe wacho vari kuzasi uko but vari kuzasi kwacho kune vamwe vari kuzasi manje kuti vatonetsa kuti vabve ikoko saka zvazvifana kuti zviite manje ndezvokuti vangoma anopera chinhu vanhu handikwanisa kupa advice yekuti tofanira kunzi tiidai tiende kumberi because the moment yaunoona munhu wacho oda kutofungirawo kuti ari kutoendesa kumberi anotora kuti zvinhu zvako iyo zvakuita obva kana artist yake kana ari producer kutotora song yobva akiremba kwayamwe vanhu vakanoda kubva iba song imba saka tumuproducer tinopisa kuti ndounhu watopenda song ndisendera anogona kundisendera chakati pawhatsapp kana ndisendero zvawakambogadzira ukaona asina kukudayira pazvinhu zvazviona watsva song unozonzwa imbo munhu anobvira kuye uzoti choko song yangu anongokuti ndira kwatiramba yowayoipichimbo kowaziwei ndilaiti aripo iyo maproducer anyapisa fanika yenu producer tomazuva ano tomatugiyo zvozvatinoita saka zvinhu zvoda kuadreswa mutomboti mukuona vanhu ingo kwazviadresa hapana nokwanisa kuzvichinja ko zvanokwanisa kuti vachinja vacho ndo vakatotanga futi nazvo kudhara antoona mati sai tikazodiscover kuti katinotorega tizvivhurire zvinhu zvedu izvo zvinova nestudio timbozvitira tinoti zvinhu zvinobirika but ine katadza kutoba totombozvita kuti sei ndatinze but hazvibike mari toti hazvi ndezvemunhu
But you want so the most producer anorira. Unogona kusvika kana pa premise yake uchida mu works. But unogondorambo kuti ndiye kuzi. Aya chiluka fan ngechikati. But mami ngokuba izvo zvakuba izvo. Tichitokumbina nazvo. Uluku nice ngiya producer like Sunshine. Sunshine on a level. Maproducer kutoka sanga nawo vanhu vachiluka nice. Alright. Kaka vanokubaka nezvanhu vanhu vakaita nezvavo steady but utuma producer kuti tunywana tonchirira utwa hatina zvatunazvo. Inyaya kuba masini. Wakaba masini. Mangoma vanowanza ngutsinga pazvunhu. Anditi vachitanga vanoziva steady kuti ano tikasengura zvinhu munhu asingazikamwa tokunozvitora. Fanika maproducer anobvirawo amweni manje amwana vakadzi vanenge vachitoimba. Vanenge vachitokonzeresa. Achipa maririso kwemukadzi wake. Mukadzi wake anenge asingagone zvakati poya akaenda nouku achidaiwo. Beat iri kubed bridge yari kusero. Mozambique. Murazo makatsamwa sho. Mune chigumbu. Ndinazvo. Nechamo chakaipira panhu vanhu manje. Chese kwese chiri kuma. Kwese chiri kuma. Maoko ndokuni. Alright. Memtora. Kwazvo. Ndichite zvinawo. Saka muri Zimbabwe mungonzwa zvekutaurwa namukoma Mega pana vanzi. Ndakatorwa bhebhi rangu nalango mutokonyi enge bhebhi rangu ndikuita sei mukutorina tichatozungurivina kisi saka lango gara wakagadzira kozi bhebhi rogona kuita sei but problem yachaita mani ndekuti azotonesana namukuru wangu ulengeni kozi uvasi unonga wakusapotawo movement kuti ano tanamba mdiki movement vasingagoni vangu kuimba. Kana babdiki movement ngagoni kuimba. Ngokuti nyadoni yaso movement. Ngonyaza. Ya zvakamawani. Music movement yoda vanogona kuimba music. Zvoda kutangura kuimba. Iwona. Okay, ladies and gentlemen. Mukamaksendi alamu ya hira tauro nesipweni mupati kuno shango. Darova kasmati kangu sutu netayizira rompeka shinda maturo gara pambo. Nekuti chikuru kushandira muhuri kupenda musongo mari kutsvaga pairi. Oh, so tight kushanda all night. Shifty iri tight. Nekuti ndiri street fighter inini. Tinango ngwafa kupinda pakaoma. Ndiri street fighter inini. Patachila ni papa pamamonya ipapa ndife. Ndiri street fighter inini. Ngwafa kupinda pakaoma ndiri street fighter inini patachila ni papa pamamonya ipapa ndife. Atina nguva yakuta papa basa sawira zvebasa.